Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheZarura Kids. Nhasi tiri kuda kumboverenga nyaya yedzimwe nzira dzinofambiswa nadzo mashoko. Munyika medu mune nzira dzakawanda dzokufambisa nadzo mashoko. Vamwe vane runhare, vamwe vanoshandisa tsamba. Kare, nhare dzisati dzawanda sanhasi, tsamba ndiyo yainyanya kushandiswa navanhu. Tsamba inoiswa muhamvuropu wovhara. Pamusoro pacho wonamira chitambi nekunyora zita remunhu ari kuzogashira tsamba iyoyo. Kero iyi inoratidza kunoenda tsamba inonyorwa pazasi pezita. Veposvo ndivo vanozoona kuti tsamba yedu yaenda ikasvika kwayakarongerwa. Inogona kutora tumazuva isati yasvika kwainoenda. Kugashira nekuverenga tsamba zvinonakidza. Iwo unogona kunyora tsamba here muzukuru wangu? Mamwe mashoko tinogona kuwanzwa nemapepa, nemaredhiyo kana nematerevhizheni. Tinotenga mapepa, newspapers or magazines, kuti tiverenge nhau. Redhiyo inotaura nhau nenyaya dzakatipoteredza. Terevhizheniwo zvakare inonakidza nokuti inoratidza mifananidzo yezviri kuitika. Unogona kuona vanhu vachimhanya, vachirima, vachitamba bhora, vachituhwina, vachiita zvinhu zvakasiyana siyana paterevhizheni. Asi imi vazukuru vangu munonyanya kufarira kuona tumifananidzo twevana vadiki tunenge turipo paterevhizheni. Makombiyuta zvakare anobatsira zvikuru pakufambiswa kwemashoko. Unogona kuverenga nhau kana kutumira tsamba inonzi email uchishandisa kombiyuta. Vanhu vakawanda vave nemaserofoni. Imi munawo here maserofoni? Maserofoni tufoni tuduku twatinogona kufamba natwo pese patinenge tiri. Zvakare maserofoni anoita kuti tikwanise kuva tichitaura nehama neshamwari dziri kunzvimbo dzakasiyana siyana, kunyange kunze kwenyika, zvinyore nyore zvinofadza, zvinoyevedza. Aiwa, nhasi tamboti tiverenge chidimu chidiki pamusoro pedzimwe nzira dzinofambiswa nadzo mashoko. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheZarura Kids.